Yani kufamba kwechi achinjuka sana wa baba wewe ndobone kwa kuti aiwa Unofana kuita uchidzi. kusakata vana tokubvudzevo kuti Ngomuchita chiri muri koko. Kuitira kuti vaite foto dzavo ndiona matanda akutoryiwa nomudziyo. Zvinzi zvitatu. So far tave ne9 days. Irodori ndiri kurapira. Kana musha wachirwa haufaniri kurara usina kuvhana. Asi kana taisa duri tarapa. Mitemo iri munzvimbo ino yeGokwe anda Chivinjelele Headman Kumbero. Musha kana wachirwa ukasaiswa munhu mukati pane zvinenge zvichivhiringidza. Panoiswa duri rokurapira kuratidza kuti chivanhu hachina kukanganisika. Duri iro range rakamira sokunge munhu aiswa mukati but panenge pasina kuvharwa hapo. saka hazvina nguva yekuti zvinoziya maita mwedzi yakati chibvisa kana kuti mutozongomirira kana musha wanga watogara wacherwa unomirira madhays iwawo kana anga ari 20 40 50 3 months panenge pakangodai pakarapirwa saizvozvi. Ndosaka muchiona madzisha achiti ita izvi vobva vaisa mhasa pamusoro kuvhara kuti hiti isanyanyisa kupinda mukati. Nokuti uyu arimo munhu iye duri iro kuratidza kuti munhu andita way achipinda muguva umu because munhu akapondewa hapindi musha. Anongobva straight semunhu asungirira kana adini. Anongobva straight kudondo wobva achengetwa haapindi mumusha. Saka pakuti kachitiko chaitika muri kuzvombe kuno kumakavati chii? Kuno kuti akavafonera kuti itai saini yekuisa duri. Rinove ndiye munhu watatoisa muduri rongochengetwa risina kuvharika. Zvakaoma. Ini ndati uya tikupe stand kuno. Pane patisiwira. Natanga mandipa secret uzeni zoti arekera. Secret yoto mwazi ndareka kumararamba.